Order, please. May I share a spot with the last year? Once I need exactly. One win and common. Kabana makosi sababu na watu wako kuna mshiniaga zijazo wao mfasi. Sana kwa. Amtoro namba mtatu. Kitani ndiko haijaimanisha. Haijaimanisha. Ya ita ili yakati yote kakao ya ku barate ngoja ile kana kana. Tazuke. Hakuna vikumbumira mshibati. Sasa zakata mambo. Wakati mndangoni mwasenza zvinokuteziwe tu kango beshishi rimwe dhiga rendairimo rakabvara kupuhwa anhasi yakapuhwa umwe kusaidhi kurimwe ndochemhikamukamufumbauraya pakatema miti magama ichibva dona mundamo ndakurima kuti iye ari kupurwa kuti asarime gama yakapiniswa dai sida ndikandikataubhemera muno akazivakuya ndo kina ndosamjame ndepakata ndobvatarima tu kechitatu mudzimai wacho wakadzika mumagadheni mwakazvishetewo haana bvuma asheta ati mudzimai wangu ari urima mumagadhenimo worima uyu usvika wosima wakatanga usima muriwo apo mtumazvezvichana netumazvumba anga apasi obva asima zviro madhumba netumaonyenzi maturiwo vasima magwere magwere sekuti mere akabva atema tikabvapo akaenda mhanya kuenda kwasabhuku dandira kuba vaenda kumapurisa ikazopera kumapurisa tachiti tabvapo ngoti atakazina mambo kuno ngoti tatamapepa masisinyendo zvimwe zvakadhimwe zvamukoma angorapa iwa takatora mapepa aya takatora mapepa aya wakauya kwasesa paka mapurisa itu nemadhimeni vakatarisa zvakadhimedzwa wakaenda kwavharueta vari kwadhisi ukazotifona tikaenda kutora mapepa aya mapepa acho ndoda kuti tasarenda kuti tiite way forward kuti mambo usati conclusion nanhasi zviro zvedu zvaindoda zvachozvo nanhasi zvichindovhiwa hapana chakatati ashara achoita tete wakangaenda tomasanga ati muzungudzo wakandibonikwidza kumapuriso ichiti ndabuda masoro mumba mamusini masoro ndasvika ndovhuruma dhoo zvakaba ma 200 watts zemasoro. Inini I'm looking at nyaya ukatarisana ini chandendura ndinchi actual ndinge ndisingati estimated cost. I want the actual cost as per zvinhu zviri paground. Because mvona, like here, I want to give you an example. Tine mangoes and this number of plants 2. Expected production per plant 150 kgs, $8.50 per kg. Total cost $450. Imengo rudzii and the imengo rudzii inoita $50 per kg. Plus estimated overtime car. And the expected production per plant, that's 150 kgs. 150 kgs must like matter. Ndiani unemmengo kuproduce must like matter semango per season. Ndiani
une mango unokudzisa masaki matatu emango pasizon. Yoizima lemons, number of plants 1. Expected production per plant 250 kgs in 60 cents per kg. Makambone bi lemon unobara kudarika kumango. You guys, let's be factual. I'm not trying to be fictitious. Don't try to be fictitious because that will make money. No. Lemon 1 and one's expected production per plant, that's 250 kgs. For one plant in lemon. As if for mango, number of plants 2. Expected production per plant 150 kgs. We mango 250 kgs. How big is this lemon? How big is this lemon tree? This one. Number avocados. Number of plants in fruit bearing stage. And now you know you've expected production. That's 4 by 90 kg bag per plant. 4 by 90 kg bags per plant. That's 360 kgs per plant. No, that's not share money. Which means that is the total cost $11 times 4 times 5. Are you telling me to 190 kg really worth $11? Look, friends. Yeah, and $10. $10. Me avo mitie mtu avingani. Yanga fe. Yanga ya bere. Yanga ya bere kai. Yanga ya bere. Bandana ji bole chaka anu pa life pangangi. Ichiri kweli miti. Yaga timu masuri. Yes, I cannot buy so many years. It's rate. Value for 10 years or so. My bananas, number of plants 30. Number of fingers per plant 100. Cost $150. Because it contains 30 plants times 100, that's 3,000. That's 3,000. So I can do 3,000. To divide by 150, you know the budget. 200. No cost a balance. Aiwa, ndukeza ndukubatsirei. And kuti pamupachoka in as much as kana munhu pamupacho ada kubhadhara anokwanisa kutadza kubhadhara nenyaya iyi. Yes. Indinozira kumwe awoni minongo. Nyaya yakaitika vanhu vakauya kuwasesa zvinhu izvi. Hatisisu takanyora zvinhu izvi, vakanyora zvinhu izvi madhumeni. Takabva panapa muchiti mukati munoenda kumadhumeni, munoenda kuenda kuvanhu veagrithex. Wauya waasese zvinhu zvakadhimirwa. Saka madhumeni ndio
akauya achiasesa zvinhu zvatisizi takazvinyora sabhuku wakanga atoripo wakanyora madhumeni zviviri makabhabana paembeni isati yawakwa munozviziva mati makabhabana paembeni isati yawakwa tiri padanho pamuzivi ndizvo rezvomuri kutaura shuwa ndakazotomboya kuti panapa ndikaonana namambo zvandakatonoitika handizvo zvindikuona kuti esaimona zvandikutaura chinhu itika chinofanira kunga chakaitwa in such a way inoratidza kuti chine trend that should be followed. Chikarasa trend hachizomake any sense. Taisa pameza pane area handiti seed used handika compound D used AN used handika yuvenzi labor for 6 labor days $30 $85 per day handika expected production the 0.6 tons is about $192 and but when you dig up Noah 45 one of the seed used area that's 0.05 hectares crop stage maturity expected production 4 buckets $85 per bucket but havana cost havana labor cost zvanomedza kuti vamukuzviona here moenda kubananas hapana labor cost moenda kuti why kumwe kusina kunyuwa 45 kusina labor cost asi kumabwire kuine labor cost yes ndasina zvipedzera mwina nguva ndinoiswa joseph manjishe ndinofunga ndakamboya pano ekutanga nehanda dzangu kunyaya yepamba tikazai pano chechipiri nenyaya yemba futi wataura kuti wakangatanga ndimukomo ichizove munin'ino andika inasira kupedzera dare nguva izvi wakutaura izvi zvinhu zvisine shiba zvisine proof mabhanana bhinzi zvese zviri pahwimba pandika ari kuti zvikunda mwani ini izvo takasenderwa pana pandika wakasanyira dhikiti uyu kumapurisa kukoti so ani izvo zvekutsotsiba kana kunhu zvenga zvisina kutaura nyaya pane kutanga pane chipiri iwatori tiri matsamba awo ebva kukoti ayari yapaya enyaya idzi dzakafanirwa kutaura izvi zvidziwa panapa interdicts kuti musaidesei asarima then akarima interdict basa rayo ndeye kustopa kuti kana uri kushandapo mira kushanda saka ini ndoda kubvunza wakapiwa mainterdict kuti ari kushanda here mambo takabva panapa ngenyaya dzinoita nemukomana makati mukati ngaendaende kuona kosema mundo umari kurima techindobva kunoko wakati bechi mambo haana kutonga zvakanaka nanhasi kurundorima ina kumubvunzasaka ndati kana muzazva kana ari kurima kumunda aringa makapiwa mainterdict here ndimakamumisisa ndii ndinokuonyekese akamiswa ndimimi ipi soda isoda ngenyaya chekutanga nakavhumo interdicti ngeizaya yakaisa chipiri zvisina kukopo iwo ntoenda kumangara kuti ndinindira namangara ako ndikaenda kuisa interdicti bai aizaende ndini ndimune interdicti yakaraswa here saka hapana chiroba vazukuru vangu vatambudziko ravari kuita zviri kuti vatambisira nharenguva vakomana vairavo nenyaya iyoyi yakaitwa nyaya iyi ikadarika uyu mukadzi weuyu yakatombosungwa akatomboita community service wajoseph nyaya iyi ikapera avo vari vakazodzokazve semhuri vakauya kudana pane nyaya yavanga vari kunjeka zvese zviriitwa zvese zvivamba rine nyaya hwani yavainjeka yemumusha mavo yandakazova tichifambai wakafamba wanyaya iyi ikaitwa ikapera wapedza nyaya ndandakavati vadzoke kumba vari mhuri tichiona kuti vagarisane zvakanaka
tumai surprise rutonzwa kuti vane nyaya kuti yauya kuno kuti vadzoke kuti tichitaura navo semhuri vagarisane zvakanaka havana kumbouya pane akadzokera makadzoka here iye kana kuti aiwa chauta sei kudzoka maakunoko maakudzoka nemapepa maakuya nawo kuno chamusuri kudeshe kuti mugarisane zvakanaka neuyu yanditi ndo zvazviri kutotaura because imimi hamuna kudzoka kuti tigarise pasi vana tetu vacho vari kupi itai kuti mugarisane zvakanaka muri baba vavo namai vavo vamwe chete ava vanavo ngavagarisane zvakanaka ndopane nyaya yamumashita changamira ini parundinasumba ndisiti ndoramba kugarisana mupfumagumo mukazika pamusuma papa ndigaranguri apana waserere papa muchiona apo ndiri mapomba yadi papa andini upega makataura nako handikwere kuno kumiri kuya kune mugamu yake yakaise mugamu umenzi nyaya ndandotofunga kuti vavo maybe ndeyekuti uyu jozo uyu paakatongwa nyaya yake iyeyu wacho akanzi abhadhare zvaifanira kubhadhara kuno kana ndisingakanganisi nemari yendare handifunga kuti akanga aibhadhara kuti ndo nyaya yake waiti nhasi maine mari yedare wabhadhara here handina kubhadhara ndinisikonzero ishe ndakanga ndamutaurira kuti nyaya imatora sekuteni kwamambo mutasa indakabva kukoti ini nyaya yekukoti yakati mejasitira kuti nyaya kana muine maadhimedzi munoenda kupi munoenda kwaikuti ndatopedza kana paina usina gwisana nemutongozaisa kuti indadhikiti handi ndakaenda kutora samba ina kumangira mhosva kupa disi ndiye kwapera kumangira kwa disi ngaitikubatsire mitemo yemakutaura manje maakumikisa anzvo interdict handisi kungokumisai kuti mirai zvamuri cause of something pending judgment or something asi yamakaita yekuti makawina interdict handisi judgment yekuti chii procedure yechi makaita here asakaitamba ngenyaya yataura ishima komba yekuti uyu takapedza mari tichapera nyaya dzemurume izvi zvakakabata ishouri yako zvemakombe ishouri takafamba izwai pambo zvakuitwa zvevhesi akanazwa ndakutaura kuti nyaya ino mudare muno makapiwa here judgment yaiti chii yakandisitopukaini pana imi maumenda kuita ndakarimere anorimere kana mukafika kana kunenhema idzi it's okay kana musina urima pakanaka because chirinika kuona kwangu there was no reason yekuti awanoenda pamagistrate kuti application for interdict kana papasina chachidi the fact yekuti awakaenda kuti application for interdict it means pane zvazvikuita but zvamati yenyu hapana zvazvikuita it's still okay wakomana muarea mangwana chaenda panzvimbo moona kuti chii zvakamira sei then Saturday modzoka panapa. Next, Andy.